jainda kuzotukurumbidza tende kuchechi. Itafast toninda topedza. Iwo ndototi watopedzawo kuti titoendawo kwedu kuchechi. Anozona sindo big Sunday. Kana kwedu kuchechi kutori ne big Sunday tendi. Asi dosara na Sasha dosara pana pamba uchiteyo. Ana Sasha ndakuzoti handi kwedu kuchechi iwo hospital. Apa tatunzi tipfeke hembe dzakafanana sutu yako ndandatoisa muyo chiwe chaunongo chindoda kuti ndinyare kuchechi kundisvika ndiri ndega. So you atendika. Meno zvangu chitongotitira wewe. Hande kuchechi. Chechi tukuenda right. Hande kuchechi. Handisina zvekukugarira. Wena next week already. Iwe chikuenda ukwedu this week. Usina newe next week. Kwani kuchechi ekupiko ikoko? Tikuti ande ukubawa nasi sha kuti uri kutobhenjwa sha kuti vanhu vesnuka emabhebha anoita masnuka ndono nongachitamba ndi mabhebha esnuka ere. Aiwa kana nangodaro. Saka kuti ukuramba zvawabva kutaura ipapa. Aiwa ndisikudaro. Ina foni ndingochitaura nani kuti nditaura newe uri pafoni. Handiri kutaura business. Uzongojanga sina basa rezivo. Ndiyangomakusiyana naye. Wazotora namadzimai yako mendo chechu. Yochigadzirira. Pana uyazotora mendo chechu. Mama. Mama sei. Mama. Kokumukira asi komakusiyana naye. Wati? Yemgara mama. Tigare pambeda pemwana aiwa ari amupa paketi apa mbeda apazoita mwana kuti gare pambeda pemwana aiwa achizoita kuchenda uchechi nasandi uchechi ndine hopedza ndarota ndosaka ndauya kuno mwana wangu marotei futi zvandarota mwakutogadzira kuno chechi ndandatopedza uyu ndiyangasarwa nogeza uri kuenda nayo chechi tanganzinasidikisana mukuenda mese uchechi ndidzo hopedza ndarota saka ndauya pano mwana wangu marotema ngaregeze zvake kuenda kuchechi kuchechi wega kuchechi mama tiufana kutoenda aiwa iwe kuti uende kuchechi kuchechi kwangu naso aiwa inzwa mwanangu ndikandikutaurira kuti uende kuchechi weweka nhasi azviite hope idzodzo dziri kutondivhiringidza ende hako wega kuchechi ende hako wega tera ndina mai wako kandakakubereka tera zvandinokudza murume wako ngaasari ngaregeze kuenda kuchechi nhasi zvandaroti ndichazokutsanangura pane zvandarota handisida kutogara ndatoti ndikuudzira nochito chechika enda uri 1 uyu musi usawanikwa unoenda ramba uri pano mwanangu nyarira zvako hapasisina chaachaita nasasha ndakatogadzira kutosota manje ndezwa kuti akuputika mazamu manje sekuru havana tsitsi havana saka iwe zvochita chienda kuchechi siya murume wako musiya arimo rara zvako mukwasha rara zvako ndangori pafoni ndichitaura naye ndoimwe nyaya iri kubhawa ndichaende futi akubhawa unozoenda hako time nditenge ndambononyengetera miteuro yangu ndozvanandafambira mwana chitaugadzira kuenda hako kuchechi chienda mwana kukurumidza kana wakuenda kufura nekumba uchindiudza kuti ndakuenda handitika oraiti mwanangu mukwasha usara zvakanaka handika ndokuona mwanangu kufura nekumba uchindiudza oraitika ndiende usiona kuti nhasi takunyadzofambawo samaina baba vachangopinda mumba kwete zvako zvekungokomplena chii futi munhu ngaafarire chechi zvedoro izvi ngazvisvii apa utoninga neuchechera asikaita chechi ndingoperekedza chetu chechi kupika ndingokuperekedza chechi ndinoperekedzawo nongokusiyawo pamusi wechechi ndobva ndadzokera uri mumba saka mumba muchadzokere ndikuti ndikuwane usiri mumba nongondiwane usiri mumba aiwa its okay apa amusiri pamunokwirira apa nongokusiya papa ndinoenda kubhawa upekerangesaotagarira neuchechi ndoti ndangu kubhawa machipisa dola 50 pasempita sako machipisa dola 50